neopizvira kuti wacho uyo aenda kumashure uyo aiye iye takamira chale nemidzima yako kuti vauye takamira Clever nemidzima yako kuti vauye tichigadzira kuzofara da kuti muita chenewanaiga 3 minutes enyumana takamira Clever amira nai tonosogera takamira Clever nemidzima yako kuti vachipinda tonengera zvikopanapa kuti kana vasikwa muri kufunga vamwe vacho vanotedzera vachiva ngauye tetiwe kwanyoni ngauye todzani tetiwe kwaluze ndokwachani vaikwere vai kuno mberi kuno tetiwe kwachani right tinotenda zvikuru ndadaidza vanhu vaviri ava nekuda kwokuti
usually ndo maitwa nongoita kusaiza ishote varati mfano na kumchata kwe mwana wangaza achata heka kwe mwana wangaza achata wakeba wakamirira na tete wakeba kubetika bati notera tutetewe kwa nyoni na mururuko na watu wanatetera walize muruliwa the DJ oganza just 2 minutes zako kasoka nona kita kavumunga tunaize wanatetera muraka twenye unako kuti chale nalo kuzeni na rozi wataka wanalanga soko ila atu asemi tetewe chirungu tetewe pekare na mwenu mwezi chikori zako tukumbira mungu zako nitani rute
akuitira zvakanaka anonzi Rosemary. DJ anonzi Rosemary. Imi watabira mazita zvara kuti muchiuya. I
Thank you. Chief, you are best
madiki mofari because angazi amino akoma wakaenda zvakanaka iba tisimukefuna pachikochenuka naye si anasisarosi fopled gasistop wangaunaye herosi taona chiwakafana avadi vavamnini vane nzara uyu akasina stop apa stop nanasisi vake uyu akasina stop apa stop nemadziva yake bururuka Gazira.
이, 내 DJ. 아. 야. 내 DJ 마운드.